Ndinoti mufaro kwese kwamuri ikoko. Ndini Tete Mutsvuke ndadzoka zvekare ndiri pano paChibanda Media. Sezvamunongoziva mazuva ese kondendi yangu haionerwe pane vanyarikani uye zvekare pane vana vadiki nhaika. Nhasi ndoda kutaura nezvekuti tingaita sei kuti bonde ritinakidze wemurume nemukadzi. Handizve? Kuti unakidzwe nebonde, itiranai zvamunoda. Handitya? Usanyare kuti hanzi ukanzi itai ichi woti ichi handida kuda kuita ichi. Usanyare, itira murume wako zvese zvaanoda. Nhaika, kana uri mukadzi akangwara, murume wako anytime yaada bonde mupe. Handiti? Zvinoitawo kuti iye anzwe kufarira mumba ende anonzwa kuda pamba pake, kana kuti kuda kugara ari mumba make, kana kuti kuda kuramba achingonzwa kuda nezvako. Handiti? Nekuti ari kuwana zvese. Asi iwewe ukati nguva yakuda bonde ubva wamunyima, zvinoita kuti abude kunze uko achinoita sei? Achinotsvaga. Handiti? Ndopaanotanga kunotsvaga kuti pamwe ndikaenda uku ndinganobatsirika kana ndingadai. Asi gona kupa mumwe wako bonde. Handitya? Uye zvekare itiranaiwo zvamunoda mese. Iwe murume gona kugutsawo mukadzi wako. Panguva yaari kudawo zvaari kuda, gona kumupa. Handitya? Zvoita kuti mukadzi wako anzwewo kuda nezvako. Handiti? Saka mese tirai kubhalansisa kuti munzi muri murelationship kana kuti muri murudo, muri muimba yenyu. Handiti? Itiranai zvamunoda. Kwete kuti uyu ari kuita zvake, uyu ari kuita zvake. Uyu time yaari kuda bonde, iwe uri kucheuka neuku uri kudai. No, imba hainzarwa. Handiti? Murelationship hamunzarwa. Mukangona matodaro chete hamuna kwamuri kuenda. Itiranai zvamunoda mese. Handiti? Murume itirawo mukadzi wako zvaanoda, mukadzi itirawo murume wako zvaanoda. Imba yenyu inolasta. Munogarisana forever because mese muri kugutsana. Hapana murume paachazombobuda kuenda kunze uko kunotsvaga madhiresi, iwe uchimuitira zvese zvaanoda. Handiti?